Tasvika pamba pagogo nasekuru Kaguda. Tabikirwa matibikira sadza nederere. Taunotobika sadza nekadududza. Nekadududza twakapyaka. Break so. Yewe sekuru. Kuti yani kwakunzira ini ngiti hembe yakanaka. Mwana shireke ndofoneke. Ai yakanaka. Makadiko sekuru. Ndiripo makadipo here. Makadini sika. Chasara kutamba bhora kana jezi rebhora. Rebhora. Vakachenda. Aditi. Mogara kapa bench. Ora hit. Kosekuru zamani imwe chera. Vana imwe chera. Yey. Amai. Ah, good one. Nditomboigara. Kamsara isekuru. Zvinomuna ipane. Vakaita. Kuriseiko kuno kusekuru? Nai, ndakasimba makasimbe. Ndadzoka zvekare. Waita zvakanaka. Ndaita zvakanaka. Ndakati waendera futi ndatinosangana. Pamene uswa. Saka muri kunzwa sei mazuva? Mazuva ndanani. Maanani. Ndikuti mapirisi akasvika pano. Mishonga yezvironda zvese zvakaya pano. Zvakauya afa. Makadizeni. Naiga. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Aiwa tinotenda tafara kusvika zvekare kunoko tichikuonai muchisekerera kudai so veruzhinji vanobva vafarawo ameno mashoko amunoda kutaura ekutenda kune vese vari kukuitirai zvakanaka. Ndino mashoko angu okuti nditaure sene mudhara wangu mafunga right nemusilvesa munina wangu nobasa muri kumhanya naro muchisvika pano ndiri kutenda zvikuru nokundiyamura nokundibatsira kwamuri kuita ndimuri kuita kuti zvechirongwa chienderere mberi dai mangamusimakumana zvinhu zvaendenetsa tinotenda. Kunataura nayo wamanga musingaone anga achimhanya ari kuseri musingamuoni. Kuti munditendero vanonzi mai gunguo. Right. Amai gunguo. Baba. Ndatenda amai wangu. Aiwa tinotenda. Totenda ko tiri vana tinotendwa here izvi. Ndakakunzwa kubvira kuona itanga kusvika kuno. Kuna amai gunguo. Right. Ngati tinoona rimwe zuva raMwari mwacho tinoonana. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda. Gomaronda mazuva ano kanjani? Arikuenda achipera. Arikuenda achipera naika. Nekuti mushonga wakauya. Aiwa tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari. Aiwa zvakanaka. Kune vamwe vari kumhiri vakakutumirai dzimari munoda kuti kudii kwavari? Akatumira dzimari. Amafunga. Takambotaura panapa nedzimari dzakauya dzacho kuti dai vatiboorera maritsvagiro mvura. Alright. Project yamakataura yambuya iyi apo kuboorerwa mvura wokuitirwa mugodhi kuita kuti ambuya angangogara asina basa rakuita. Naika. Aiwa tinotenda kana vanonga mazai mairi vanotengesa. Naika. Aiwa muri kuronga zvinhu chaizvo nokuti zvinobva zvaita kuti pawanikwewo chinhu chinomuka chichiitwa chine upenyu. Ndizvo. Kana idzo huku rimwe zuva munotitora imwe achiri mutengese muone mari yechigayo. Naika. Aiwa saka panotorwa zveprojekti ka. Aiwa pakanaka aiwa tinotenda. Maita henyu. Mutende mwingine. Good one. Mashoko enyu ekutenda vachiburutsawo zvavari kuburutsa mibhedha nemawheelchair. Inini chekutanga ndinotenda baba amafunga na amufuka. Amufuka ndio vakaita kuti vafambe kusvika kuna baba amafunga vakazosvika kuna baba atapfumanei. Saka ndiri kutenda zvikuru
kune vanhu vavo kunyanyisisa kuna maigunguo ndaingonzwa ndichingonzwa kuti amaigunguo ndandinoshure kuti amaigunguo acho dai ndakwanisa kuita sei kuvaona vanyatse kunzwa kutenda kwangu saka ndiri kutenda nekufara izvo handisi kana kutombokwanisa mwoyo wangu uyu hamene kuti uri kuita sei ndiri kufara zvakadarikidza mufunge henyu ende musanete ndofunga maonawo dambudziko randiri naro gogo Kaguda vacho murwere sekuru Kaguda murwere saka ndiri kuzvitenda kune vamwe vese vari kubatsira vari kunze kwenyika vari muno saka ndiri kuzvitenda mufunge henyu ende handikwanisi kuti ndingaite sei asi Mwari ndiye achawedzera kutenda kwandiri kuita. Aiwa tinotenda. Regai tinzwe kuna Tete Tsitsi mashoko enyu Tete nezviri kuitika kuna vanhu vakasiyana siyana vari kubatsira mhuri baba naamai. Inini handikwanisi hangu kuatenda asi achavatenda ndiMwari. Amen. Ndoda kuti vawedzere pari kutapudzwa especially vamufuka vandotanga kutenda vakaita kuti vese vanhu vese vasvike panapa ndizotendawo amafunga namukoma tapfuma nei ndizotenda mama maigunguo ane basa ramuri kubata Mwari akuitirei nyasha ndatenda hangu. Apa ndandasiya taura henyu mwana wangu ari munyasi mangu ndivo vamwe vanotungamirira bato rezvirema munomu vanonzi amai Chitendeya saka ndandapotsawo mongoziwawo muromo unoita sei unokanganisa saka ndiri kumutendawo futi nezvaari kubatsirawo nazvo mupi imo muno muwadhi munomu. Aiwa tinotenda mashoko enyu mashoma Tete. Chekutanga ndinoda kutenda baba vamafunga vedhapo ndinovatenda vanomirira bandiko rinoona nezvevakaremara ndinongoti Jehovha mupfumi pakati pevanhu. Ndoda kutenda kune vose vari kuisa ruoko kuti Mwari ngaavawedzere, Mwari ngaavaise mumapapiro munodziya uye Mwari ngaawedzere kunyangwe pavatapudza napo. Ndotenda zvakare bato reDepartment of Social Welfare vanoongorora mukati menharaunda ino vanorarama nehurema kunyangwe nenherera kunyangwe nechirikadzi. Ndoda kungotenda kuburikidza nebazi irori nebasa ravari kuita. Aiwa tinotenda. Regai ndingotora mukana unoyu tiripo pamba pasekuru nagogo Kaguda sezvarehwa ini zita rangu ndoitwa maigunguo ndandiri mumwe wevamwe vari mukomiti yanga yakarongwa tiri kuHarare inosanganisira vana vamafunga nevatori vedu venhau nasisitsitsi vanga vari mukomiti. Paitumirwa mari ndinovimba kuti kune dzimwe mari dzaitumirwa straight dzichiuya kufoni yasisitsitsi pekutanga nekutiwo sisitsitsi ndo vanga vane line nguva iyoyo mama vanga vasati vava nelaini then pamalogistics ekuzoti mari ikanga yatumirwa iri kuHarare komiti ndobva yati temporarily maigunguo vanogona kuti vadini vatitambirire mari dzedu dzinenge dzichibva kune vanga vachidoneta tichigadzira laini raani ragogo. Sakawo iko zvino laini ragogo ravapo vakutumira mari vakungotumirawo straight kulaini raani ragogo. Asi ini ndiri pano ndauya kuti ndite handover zvakapindawo nemaoko mani mangu. Saka tiri ipapo tine vanonzi Mr. Tiri vanhu vakabvisa 50 US yavo yekubatsira sekuru Kaguda nagogo. Ndobva kwaita vanonzi Mr. Mario vakabvisawo 50 US yavo yekubatsira sekuru nagogo. Ndobva paita vanonzi Merida vakabvisawo 30 US yavo yokubatsira gogo. Akazopedzisira ndaakabvisa $600 anonzi Chingoma. Saka mari dzandataura inini $50 ya Mr. Tiri vanhu neimwe $50 ne30 US ndo mari yakauya kuna maigunguo ichitumirwa nevanhu vari kunze ndo mari chete yandakabata inini. Then iyi yandazotaura 600 eco cash yakatumirwa straight kulaini rani ragogo nekuti ragogo ranga rakushanda. Uye tiri ipapo zvakare tine imwewo futi 1000 eco cash but yakatumirwa kuSt Giles Association nevamwe vanonzi CC Grace but iyo ingoriko ikoko hatina kukwanisa kuti tiitore nekuti ndokwa yakanga yadini yaiswa ikoko. Then pane zvakauya futi through inini pamari ndizvozvo. Then tochiuya pamubhedha tine vanonzi Mr. Gladymore
Gladmore ndofunga mudzimai amenoti kana kuti Gladmore ndizvo Gladmore ari kuuk Gladmore ari kuuk gogo nasekuru ndo vakakupai mubhedha wokuti muwane pekudini pekurara sekuru vasarara pakadini panotonhora. Uye zvakare mushure maizvozvo akabva aunzawo zvakare bhegi rine mbatya raaiti mune mbatyawo dzekuti vanhu vadini vana sekuru vabatsirikana. Handizoziva kuti mune dzagogo here but aiti ndarongedza nehembe dzirimo kuti vanhu vabatsirikane. Pane zvakauya kuburikidza neni ndizvozvo zvandataura kuitira kuti zvinhu zvese zvidini zvijeke. Mwari wachiitira zvakanaka. Ndofunga inini pangu ndadini ndapedza. But tichiri ipapo inini donzo rangu randinaro semunhu ndakanzwa nyaya vakazenge vakutumirawo mari vakatumira mari zvavo, asi donzo rangu inini randinaro samaigunguwo nderekuti tizosvika patinoona sekuru nambuya vachiita musha wakatsarukana, nekuti senge zvanga zvichitaurwa navamafunga zvechokwadi. Even mawheelchair abviswa nevanhu tiri kuvaona handitika, asi izvozvi tikatarisa kubuda mukicheni umu kuti wheelchair inopinda nepapi apa hapana. Tikada kuti tarise kuti wheelchair inobva kufamba kwayo kubva pakicheni ichienda kunyange kubedroom uko hapana. Chero kubva kwayo kuti kukicheni hapana. Chero kubva kwayo kuti vaendewo kana kune chimbuzi hapana. Nemamiriro akaita ground redu repano iri ndinoona kunge ipapo pane kachinyaya kakati ini kufunga kwangu kwanga kuri kwokuti sezvo sekuru vachinzi nagogo vanenge vakagara muground rechinyi rechikoro, dai zvaiita taiwana vanokwanisa kubatsira, taigona kutsvaga kana pamwe pakasununguka panoita zita nemapepa zvinenge zviri muzita maani mavo, kuti chero tikavavakira mushowo wakanaka hapana kwavanofunga kuti mangwana ndichazobviswa nomumwe munhu. Kana zvichigoneka kana Mwari achitipa mukana even kutotenga uri musha chaiwo pakawanikwa kunowanikwa musha wokutenga, chikuru ndechekuti mapepa emba land ownership inge ine zita richideedzera zita rasekuru nani nambuya, kuitira kuti tese even tava mudzimba dzedu pasisina pamwe ari kuuya kuno asi tinoziva kuti sekuru nambuya vakadini vakachengeteka. But sezvataurwa navamafunga temporarily I think we need to fix kuti vaone pekudini pekufamba napo izvozvi. But kana kuri kuti Mwari vachivhura mikova tichida land inonyatsozikanwa kuti iri mumazita mavo, kutenga musha kana kupiwa ground tisanga kuvaka kuti vaitewo panhu pakadini pakasununguka. Ndo mashoko angu zvangu mazviita. Tinotenda kuwedzerawo pane zvinhu zvaunzwa. Tine ningirikini tine commode chair yakabva kuna sister Carol. Vari kuUK. Tinewo zvakare wheelchair yakadonetwa nasister Angela. Vanogarawo futi muHarare. Ndo zvimwe zvezvimwe zviri kuwedzerwa pane zvinhu zvabva kuHarare. Commode chair inoshandiswa kana baba vachinge vachida kuzvibatsirawo. Uyewo zvakare wheelchair tese tinoziva mashandiro ainoita ainoitawo, asi iri kuda nzvimbo yekufamba sekutaura kwaita mai gungu. Ndo mashoko atinawo abva kuHarare atiri kusiyirawo gogo pamwe chete nemhuri dzese dzakaungana panapa. Uye kungotendawo vese vamwe vanga vachitumira mari dzavo tingasavaziva nemazita nekuti vanga vachitumirawo mari dzanga dzichienda straight kumafoni. Hatina kukukanganwai. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Tinotenda. Iyi kicheni yagogo iyi yekubikira, aiwa kicheni idiki semunhu ane vana vakawanda Zimbabwe yese nekunze tinogona kuvakira gogo pekubikira pakadini pakanaka. Saka ndo chinenge chiri chishiwo chedu kuti gogo ane pekubika pakasununguka. Izvozvi honai gogo imboitai semunopinda mukicheni muonewo kuti kana zvadai gogo vakura kazvino vakaramba vachidai vachipinda mekubikira handiti. Uye zvakare maybe imbongoiti gavaone vanhu kuti mushuwa munotori nemoto umu muri kubikirwa umu. Uye zvakare kicheni yedu ikakurawo pekubikira pakatanga panuka pakakura paine musuwo wakakura wekuti sekuru vanogona kuti pasina vanhu ivo vanogona kufambawo kana newheelchair yavo vachikwanisawo kupinda mukicheni vachitora kana pane zvavanenge vadini vabikirwa. Saka zvechokwadi munobikirwa muri kufanira kuti mudini mutambanuke. Iyi ndo bedroom yaani yagogo nasekuru Kaguda
sezvamuri kungoona kuti musuwo uyu inoda kuti igadzirwewo iswe musuwo uri standard wekuti kana wheelchair inokwanisa kudini kupinda vochirega kurara mukicheni sezvavanga vachiita. Uyewo zvakare honai apa inenge yakatobhovhoka inogona kudonha nguva haina iri kutooneka kuti yakavakwa isina mareinforcement, haina reinforcement. Inoda kuti even simende madziro acho ari kutokwadabukawo. Uye gomba iri riri papa iri rekuti kubva mubedroom kuti sekuru vaende kukicheni negomba iri nedhunduru idzi aiwa hapafambiki. Saka zvechida kuti panyatsogadzwa sezvakachitaurwa navamafunga poitawo rambo yakanaka yekuti munhu anodini vanokwanisa kufamba newheelchair vachisununguka even kana vanhu vasipo mazviita. Aiwa, tinotenda. Hamene zvimwe zvida kuwedzerwa gogo amai vemunhu. Iwo mabharaka nemvura yavanga vachataura. Ndiri kungotaurawo sezviri kutaurwa izvozvo kuti dambudziko ririko gogo havagoni kufamba, havagoni kutsiga bhaketi. Saka ndani chichemawo nechichemo chemvura. Mvura iri kundinetsa kwandinotora kure plus bhara ndinopusha asi bhara handina. Dambudziko ndoriripo iroro riri kuchema nagogo. Saka muchishandisa rekukumbira here? Ndandichikumbira. Alright. Ndandichikumbira. Uyewo nemidziyo pamusoro pruto gogo vari kuti kicheni nemidziyo yekushandisa mukicheni, mapoto, mapleti, makapu, midziyo inoshandiswawo mumba chaimo. Shuwa zviri kuratidza kuti hapana. Saka tichitenda vese vari kushingaira, asi mukushingaira kwedu iko zvino ngatichifokasaiwo pane zvimwe fundi zvinhu zvisipo, tirege kuramba tichidzokorodza zvinhu zvavapo kudhara. Zvakafanana nemawheelchair edu, iko zvino mawheelchair edu amairi nekomodi. Saka kureva kuti kana pana angada kupa wheelchair, mawheelchair apo, asi zvakafanana nemidziyo yekubikira, zvakafanana nemabhara ekucherera mvura, izvozvo kana even dai paiwanikwa chero anoda kudhoneta tengi remvura, pakawanikwa kana kuti 5000 liters remvura rekuti kana paita anocheredza mvura tongoziva kuti kana vaine mvura yavo vanogara nguva yakareba vaine mvura. Asi ndinoziva kuti zvinogoneka. Vana veZimbabwe vedu vari muno muZimbabwe even vari kunze kwenyika ndinokuzivai muchiita zvinhu zvakanaka. Saka chikumbiro changu uyai tiise musoro pamwe chete, tiri vana vasekuru. Kana munhu wazvara hanzi kana uri mai unozvarirawo nevamwe. Saka gogo vedu nasekuru havangatambure isusu tiripo. Saka tinotenda nezvaitwa sofa, asi ngatirambei tichiita kusvika tava nechinhu chedu chinobatika mazviita. Thank you. Gogo gatsikai. Muchena wa gogo. Yesu. Hey. Christmas yakurumidza kuuya gore rino. Yeah. Juice la sekuru. Ndakabva kuna Gladmore zvinhu zvako zvasvika. Aiwa Gladmore anogona. Gogo machena. Gogo. Zvairipona pia gogo. Monaki yakabva kuna Gladmore. Yakabva kuna Gladmore. Vari ku-UK. Ndiye akapa nemubhedha. Nemubhedha. Zvese nemubhedha. Amen. Kunzi musakangana musangano. Mabhabazi yako azvabvaka. Aiwa zvakanaka izvi. Gogo makarongedzerwa. Ndakarongeka. Amafunga kuti gogo ande kubindura achambonyara futi amafunga. Onaika. Anobva ngoti gogo chenai. Dzokororai ipapo matichi. Amafunga avanyare kufamba nagogo. Kana vazonditora nemota amafunga anongoti gogo pindai musutu muye ndobva ndarowa pasi naamafunga.
yakurova pasi namafunga. Aiwa zvinokudzwa. Zvinokudzwa. Aiwa zvinokudzwa. Akatakura ndigogo wavo. Amen. Chinja dhera Kaguda asawira chira ndakona nopfina pano. Aiwa zvinokudzwa ida. Zvinokudzwa. Kuko zvinhu ene zvese saizi yenyu zvese mufunge. Ndisekurera kana kuti ndigogo. Isu tikezera gogo. Aiwa sekuru pane monaki yawo yakauyawo mari mwezi rawo saka ini ndakatutsa mwoyo ndikati asi vana ava sekuru vane monaki yawo yakauya mari mwezuro matracksuit echando matrauzi saka ndakati ko vana ava inini havasi kundionawo here vana ava danana natinasha yakauya nanatinasha vakauya mari mwezuro nanatinasha namafunga ka aiwa tinotenda ivo vamafunga tinoda kuvatenda. Munoziva haisi nyore kushandisa mota yako munhu uchiuya nevanhu uchiivhini ivo kuuya kwavanoita. Amen. Ende pese pavanouya mufunge vanoshandisa aiwa. vazhinji vari kutaura nezvenyu kuti imimi munozvigona sei kuti mugone kuchengeta baba nerudo rwamuinarwo irworwo. Vamwe madzimai ari kushamisika, vamwe vari kuti dai manga muri mumwe munhu makatiza. Mashoko enyu okuti imimi zviri kubva pai kuti mugone kuriritira baba? Ini murume wangu wandakabereka naye. Saka zvari murume wangu wandakabereka naye takatsividzirana kuti kufa kwangu nekufa kwako iwewe. Saka inini dambudziko rangu rinotakurwa nomurume wangu. Ini ndakatakurawo dambudziko romurume wangu. Saka inini handikwanise kutiza murume wangu nokuti chachirema nokuti arwara. Saka ndinomirira Mwari kutonga kwake. Kana Mwari achinge atonga kuti atora pamwe ndini ndinotanga kuenda. Kana kuti pamwe ndiye anotanga kuenda. Saka ndakangozvigamuchira ndikati Mwari maita henyu. Ko ndaiti zvingaitirwani. Saka ndokufanirwa kuzvitambira zvese ndichiisa mumaoko mangu nokuti murume wangu. Tatenda. Apa ndo patinopindawo isu sana maigunguwo tichiti sezvaitirwa baba vachichengetwa kudai vasiri kunzwa zvakanaka vachirwara. Ndodawo kuchallenja vana baba kuti kana mazoitawo madzimai anenge arwara muchengete madzimai enyu, nokuti vana baba vakawanda ivo vanoti kana vakarwara vanobva vanotsvaga mumwe mudzimai nekuti uyu arwara. Asi ndinovimba kuti tiri kudzidza. Aiwa gogo, tinokutendai nekuti dzidzisa rudo rwamakatsidza rwechitsidzirano kuti runofambiswa zvakadini. Nemuridzo kuna mai Kaguda. Varume zvamunoita mukadzi akarwara munoenda kunoshedza hama dzemukadzi kuti uya mutakure mudzimai wangu ndatadza kuita sei, ndatadza kumuchengeta. Asi zvisiri pamutemo ini ndiri kuchengeta akaguda. Exactly. Saka varume dzidzai kubva nhasi kuti mukadzi akarwara anochengetwawo newe. Inini wondochengetawo murume wangu. Maimbotaura zvekuti vakambokuchengetaiwo. Vakandichengeta zveshuwa. Ndakabereka mwana wangu musikana muna 8 ndakarwara zvokurwara zviye ndarwara kudaro ndaitsiga mugoro ndakapfugama ndaitsvaga pakasumukira kudai so ndichienda kunochera mvura. Takuenda kuchigayo murume wangu aitsiga tsapo achisapo. Tienda kuchigayo ndakapuwa musha mufunge namwene wangu akamira kudai so akati iwewo uri kumira apo sejongwe toda kukupa musha wako. Ndaifunga kuti vari kutamba. Zveshuwa vakandipa musha wangu ndakabika nomurume wangu ndisingakwanisi kana kuchera mvura kana kuita sei. Ndaitsiga mugoro ndakapfugama kudai ndobata chinhu ndosumuka ndosvika kumba ndotura mugoro ndichiturira pabhenji tichigadzika pasi. Saka inini handina kukwanisa kuti ndisiye murume wangu. Tete wangu akati iwe wadii kuti mukadzi uyu waramba mukadzi uyu mwana aende kunochengetwa kaJairosi Jiri. Murume wangu akaramba akati inini handizvikwanise. Ndiri kumirira Mwari kana achinge atonga. Kana atonga Mwari ndicharoora umwe mukadzi. Asi kana asina kufa mukadzi wangu handiroore. Saka chitsidzo ichocho ininiwo ndinacho mumwoyo mangu. Ndakachengetwa nei? Ndakachengetwa nomurume wangu kusvika nhasi. Chii chakachaitika pamakazochengetwa nemurume? Ndakarwara. Makarwara nei? Ndakarwara nemusana. Ndakatanga kurwara ari makumbo. Handina kuberekwa ndakadai. Asi kuti ndakatozoremarawo ndatokura.
ndatobereka vana vangu 3 ndipandakatanga kutadza kusumuka kuita sei ndichifamba ndakasunga jira munomu kusvikira musana wabva waita sei wabva wabuda kudai handina kuberekwa ndakadai ndakatoberekwa zvakanaka mushemushe saka Mwari akabva angotongawo murume wangu akandichengeta amweni wangu akandipa musha tete mukuru mumba mavo akataura kuti tora mwana aende kwaJairosi jiri mukadzi ngaende kumusha kwawo asi murume wangu akaramba akati handikwanise ndiri kumirira Mwari kana Mwari achinge atonga mukadzi wangu kana afa ini ndichaita sei ndicharoora kusvika nanhasi saka inini chitsidzo chatakatsidzirana ndiri kuchengetawo mumwe wangu murune muridzo aiwa tinotenda. Thank you.